Kudza Jehovha Mwari ane simba, anofarisa mwoyo yavanhu, anosimbisa vakati rukutu, anovaponesa vakatadza. Kudza Jehovha Ishe ane ngoni, wakatiitira tsitsi dzake, wakaregerera kuipa kwedu, wakatitumidza vana vake. Kudza Jehovha wakatifadzisa, zvose zvipo zvake zvakanaka, tinozorora pamaoko ake, tino rufaro norunyararo. Kudza Jehovha Mwari Ishe wedu, wakatipa Kristu mwana wake. Kudza Jesu wakatifira isu, naMweya Mutsvene ngaakudzwe. Amen. Ndinokugamuchirai paSabata dzvene raMwari, rino riri zuva retatu remwedzi waJulayi, mwedzi waChikunguru 2026. Ava madekwana topinda muSabata raMwari. Hama dzangu, Mwari ngaave nemi akutungamirire muSabata rake, nokuti idzvene uyezve ndiye anokuitai kuti muve vatsvene. Ngaakutungamirirei, akuropafadzei. Amen. Tichitanga kutarisa nhasi, tina mashoko ekurudziro, zvikanzi mirayiro yemararamiro matsvene, mirayiro yemararamiro matsvene. Vakorose 3 chitanga kuverenga kubva pavhesi 1 I think kusvika pavhesi 11. Zvikanzi sezvo zvino makamutswa pamwe chete naKristu, isai mwoyo yenyu pazvinhu zviri kumusoro, uko kugere Kristu kuruoko rworudyi rwaMwari. Amen. Sezviri kunzwarwo, nekuti tinonamata tichiti pamuteuro waIshe ngazviitwe pano pasi sezvazviri kudenga. Amen. Naizvozvo zviri kunzi ngatiisei mwoyo yedu nepfungwa dzedu pazvinhu zviri kumusoro. Zvinhu zviri kumusoro tinogozviziva seiko? Pasina akatirakidza, pasina akatiudza. Iro shoko redu ratakapuwa naMwari, shoko raMwari rinotiudza kuti kumusoro zvinodiwa. Zvikanzi uko kugere Kristu kuruoko rworudyi rwaMwari. Amen. Kana Kristu ari kuruoko rwerudyi, ko isu tichagoenda papiko? Tichaenda kuruboshwe rwaKristu here kana kuti tichaenda kurudyi rwaKristu? Zvinhu zvamunofanira kuzvibvunza izvozvo. Zvikanzi isai pfungwa dzenyu pazvinhu zviri kumusoro, kwete pazvinhu zvenyika. Amen. Nokuti makafa uye upenyu hwenyu hwakavigwa zvino naKristu muna Mwari. Upenyu hwedu hwakavigwa zvino, murupanzwa, hwakavigwa zvino naKristu. Amen. Zvikanzi tiri tese pamwe chete naKristu munani? Muna Mwari. Upenyu hwedu hwakavigwa. Amen. Saka tikatambudzika pamusoro pezvinhu zvapano panyika, tinobatwa nezvinhu zvenyika. Asi kana takaisa pfungwa dzedu pane zvinhu zvaKristu, tiri pana Kristu, tiri pedyo naye, uyezve takavigwa kubva kunyika munani? Muna Mwari. Zvikanzi panoonekwa Kristu iye upenyu hwenyu, ipapo nemiwo muchaonekwa pamwe chete naye mukubwinya. Amen. Zvikanzi Kristu waibwinya ati? Kristu wakanzi unobwinya naMwari. Nyangwe namazuva akupedzisira takanzwa kunzi uri kutobwinya kare. Nesuwo tinobwinyawo tiri pasi pano. Hatimirire kuzobwinya tiri kudenga. Iko kutorakidza kuti tinorarama saKristu. Ndo kunotiita kuti tibwinye. Ivo vanoona, vane meso anoona, angava madhimoni, ingava mweya yakaipa, angava Satani, vanoona kuti vanhu vari kubwinya. Asi mapenzi haangazvizive kuti tiri kubwinya, nekuti haana pfungwa dzaMwari, uyezve haazive nezvekudenga. Vakangofanana nemhuka dzesango, zvikara. Ndikatovati zvipfuyo, ndikavaenzanisa nezvipfuyo. Ndinoti vaenzanisa nezvikara zvesango zvinorarama nemumwewo murayiro, zvisingazive mararamiro akanaka avanhu. Naizvozvo havangaone kubwinya kwedu, asi kuripo. Uyezve kana vasina kuona kubwinya kwedu, isu ngatiregere kumanikidzwa kuti tiite savo. Murupanzwa, ngatiregere kufanana navo. Zvikara izvo hapana zvazvinonzwisisa. Naizvozvo zvikara tinoita sei? Tinoavoida zvikara, tinonzvenga zvikara. Muri kuona? Kana tikataurawo umwari hwedu, kana vakasateerera, ndizvozvo. Asi namararamiro edu ngaaratidze umwari hwedu, ndiko kubwinya. Naizvozvo urayai zvose zvenyu zvenyika zvinoti
upombwe. Amen. Zvikutonzwa upombwe hazvina kubwinya, hahuko kuna Mwari. Muri kupanzwa ka? Upombwe netsvina. Amen. Itsvina yekuita sei? Mararamiro enyu hazvisi kunzi tsvina yepamuviri, kwete. Itsvina yokusatenda, zvinhu zvinoitita kuti tikanganisike. Zvinhu zvetsvina zvakaita sei? Seuroi, itsvina iyo. Sekubata-bata zvinhu zvekun'anga zvinotisvibisa kuti tisagamuchirika pana Mwari. Chose chakanzi naMwari hachibvumidzwe, hatifanirwe kuchiita. Asi makambonizwa ndichiti endai kun'anga nekuti ndinodaro nekuda kwokuti nokuti imi hamuna simba, hamutende, munotya. Maona, ndikasatokuti endai kun'anga mungaparare mose. Muri kupanzwa kapa? Asi kana mazotenda, mazotendeuka, mucharegedza kutya zven'anga izvo. Handingakupei mhosva imi, nyangwe zvangu ndisingade kuti muende, uyezve Mwari asingade kuti muende imimi, handingakupei mhosva, nekuti ndoziva kuita sei? Kusatenda kwenyu. Zvino ndingagoti chiko pamusoro pavanhu vaMwari vanodikanwa naMwari? Mwari akatarira kuti muchava nokutenda kukuru, zvichida pakati penyu pachabuda mufundisi mukuru, muprofita mukuru, mushumiri waMwari mukuru. Ndichagoti chiko? Ndichagokuparadzai here nokuda kwokuti hamutendi? Kwete, neniwo ndinotarisira mazuva amunenge muchatenda, mazuva amunenge mucharasa zvinhu zvose. Muri kuzvinzwa? Pakuedzwa kwedu nokuda kwamamiriro enyika yedu iyi, makaona vanhu vachitambanudzira maoko avo kune zvinhu zven'anga, zvinhu zvouroi, zvinhu zveusatani. Vanhu vari kuedza kuita sei? Kurarama. Vanhu vari kuromba, vari kuponda, vari kuita sei? Nokuda kwemamiriro enyika nouipi hwayo. Asi munoziva kuti pane vamwe vanongoprakitiza zvinhu zvimwe chete izvo, nyangwe nyika yakanaka here? Izvo zvikara zvesango. Ava ndivo vanodzidzana namadhimoni, naSatani pachake. Avo vakatengwa naSatani kara, vanotomushumira nechido. Muri kupanzwa? Havana kufanana nemi, uyezve musasangana pakati navo. Kuti musasangana navo ndokunge muchiziva zvinoda Mwari. Kana musingazvizive, muchafambidzana navo, muchadyidzana navo, muchaonekwa pamwe chete kunzi munofambidzana, muri shiri dzomuririro mumwe chete. Muri kupanzwa? Asi kana maziva zvinoda Mwari, nyangwe muchigara munyika yavazere, hamungaite izvozvo zvavanoita. Muri kupanzwa kapa? Nokuti makafa, uye upenyu hwenyu hwakavigwa zvino muna Kristu. Wakavigwa zvino naKristu muna Mwari. Panoonekwa Kristu, iye upenyu hwenyu, ipapo nemiwo muchaonekwa pamwe chete naye mukubwinya. Amen. Pane chimwe chinhu chataurwa apa, ndosaka ndadzokoredza ndichinonokera, nyangwe zvangu ndanga chitadza kubudisa manzwi zvakanaka. Panzi panoonekwa Kristu, iye upenyu hwenyu. Amen. Muri kupona? Kristu abva munhu uya akambouya akaparidza, achifamba namaruwa namaguta kunyika yatinoti yeIsraeri. Zvikanzi wakanga wawire vaIsraeri vakarasika, wakanzi akaurawa, akafa, akapinda murinda kwemazuva 3, wakamuka, wakaonekwa navadzidzi vake, wakazokwira kudenga. Muri kupanzwa? Iye chimbosiyai pasaidi. Zvikanzi pane uyu manje uyu anorarama mamuri, anoonekwa sei? Nemaitiro enyu. Zvikanzi munoita chiKristu. Muri kupaona ka? Munofamba sani saKristu, munotaura sani saKristu. Ndizvo zviri kutaurwa apo. Amen. Zvikanzi naizvozvo uraya zvose zvenyu zvenyika zvinonzi upombwe hauzi muna Kristu, netsvina nokusachena. Amen. Kusachena, it's difficult nokuti pataurwa tsvina ka, pobva taurwa nokusachena. Apa zviri kutaurwa kunzi purity. Muri kuvanzwa ka? Ndisaka muchinzwa ndichikurovedzerai kuti muone mazuva epurity, mazuva ekusabata-bata, mazuva ekuzvibvisa pane zvinhu zvenyika, nekuti zvinhu zvenyika zvagara zvinosvibisa. Makambosuduruka pamazuva 3 andinotaura aya ekuti kana muchisuduruka chishanu Saturday mopedza zvinyu Sunday. Ndakati mazuva aya haana kumboreba, mungakwanisa kutanga chishanu masikati
moti Saturday masikati, moti chi Sunday masikati, kana tichiti masikati tikureve chi 12 o'clock midday, mapedza nguva yenyu yechi yepurity. Asi pane vamwe vandinoziva vanoita savaprista, vanoti kana chava chitatu usiku hwechitatu vachinopinda muThursday zvebonde vapedza, havazobata zvebonde zvekare. Murikuzvinzwa? Zvichireva kuti Thursday night, Friday night havabati, zvichida neSaturday night futi. Murikubanzwa? Vamwe vanhu vanoti Thursday night vapedza zvebonde, nekuti zvinoita sei? Zvinosvibisa. Nyangwe takapuwa naMwari kuti tizviite, zvine kusvibisa kwazvinotiita. Ndikutaura bonde, handisi kutaura upombwe. Bonde ndiro rinoitwa rinopa vanhu vakarorana, vanhu vanozivana, vanhu vanogara pamwe chete, murume nemukadzi. Zvine kakusvibisa kwazvinokuitai ikako, zvokuti panguva iri kunzi kuchena munofanirwa kunge maita se mava pazviri. Ndicho chimwe chezvinhu zvinonzi zvinofanirwa kubviswa kana panguva yekuti imi munofanirwa kunge makaita se muri pure, papurity. Zvinosvibisa nyama, zvinosvibisa nemweya futi, nokuti zvagara zvichisvibisa. Bonde ragara richisvibisa zvaro kana richingoitwa navanhu vose vese. Muri kupaona? Inguva yekuzvinyima, nguva yechi yekuzvinyima. Kuzvinyima kwakawanda kwamunoti chi fasting here haizi yekungokanda chikafu mukanwa chete, kwete. Kuzvinyima kuri pakawanda. Munokwanisa kunge muchitodya mazuva ose iwawo muchiguta zvisingaite, asi muri panguva yechi yefasting. Muri kupaona apa? Ehe, munenge mati munoda kufasta chi zvimwe zvinhu zvinosvibisa izvi, zvimwe zvinhu zvenyika zvamusingaite izvi. Ndosaka muchiona vanhu vanochengeta Sabata vachiti hatiende kubasa musi weSaturday. Havaite sei? Vamwe vacho havatongobika, vamwe vacho havaita sei? Havanosangana nehama dzavo neshamwari dzavo, vanongoenda kukereke voswerako vozodzoka. Muri kupaona? Kuri kuavoida, iko kutsanya, kuavoida kusangana nevakaita sei? Vakaipa, vanoita sei? Vanosvibisa. Handiri pemberi neshoko. Verse 5, naizvozvo urayai zvose zvenyu zvenyika zvinoti upombwe netsvina nokusachena nokuchiva. Tinokuziva kakuchivawo. Zvikanziziso harina mugano navanochiva vaya, nekuti tichatarisa tikaona zvatinoda, mwoyo wedu wakanaukira kwauri, zvinokwanisa kutisvibisa futi izvozvo. Tatoita upombwe mumwoyo medu kare, nekuti ndo zvinotaurwa naShe. Zvino kana taita upombwe kare tatosvibata. Zvikanzi nokuda zvakaipa uye kukakara. Munoziva mumwe upenyu hwedu hwatinofarira so, fange isusu vanoda bhora tinongogara tichikakavadzana navanhu, kungodhonzerana navanhu, pazviri panobuda futi kakutuka. Muri kupaona? Zvikanzi chimbosiyanai nazvo izvozvo. Ndosaka bhora rakatoitirwe chiSaturday neSunday kuti ritisvibise. Naizvozvo nyange uchida bhora rangarira kugara kure nekukakavadzana nekukakara, nekuti anharo dzisina maturo nokuvava kana timu yako ichidyiwa. Muri kupaona ka? Zvimwe zvinhu zvinotaurwa pa ndizvonzi nokunamata zvifananidzo. Zvifananidzo zvinowanda mukati muupenyu. Zvimwe zvinhu zvatinotonamata ndizvo zvakatoita sarabhora izvozvo izvo. Zvimwe zvinhu zvatinonamata zvakatoita sei? Semukadzi. Mukadzi wangu wandakarorana nemari yangu inini, ndo zvaanenge akatoita. Anenge atori chifananidzo. Kana murume wako, kana vana vako, kana basa rako, zvifananidzo izvozvo. Nekuti dzimwe nguva zvinopinda pakati pedu naMwari, uye zvinopedzera takukudza izvo kupfuura Mwari. Muri kubanzwa? Ngatiregere kunamata zvifananidzo. Zvinhu zvatinodisisa topedzera tazvidisisa kupfuura Mwari. Nokuda kwaizvozvo kutsamwa kwaMwari kuri kuuya. Imi maimbofamba mazviri muupenyu hwamaimborarama. Amen. Zvikanzi zvinhu zvitaizviita kare. Mukuzviona? Hama takadya kare kare. Mwana ari mukati medu haanganyaradzwe nezvinhu izvi, asi anotoda zvinhu zvedenga kuti agare achidya zvinhu zvedenga kuti anyarare. Izvo zvakatopfuura izvo. Akutarisirawo zvinhu zvitsva zvedenga zviri pamusoro izvo.
asi zvino munofanira kuzvidzora pane zvose zvakadai sezvizvi zvinoti kutsamwa. Amen. Munotsamwa here hama dzangu? Mune hasha here? Mune ruvengo here? Muna makuhwa here? Nokutaura zvakaora zvichibva pamiromo yenyu. Amen. Izvi zvinobudawo kubva pane zviri pamusoro apa zvatanzwa izvo, zvinotisvibisa izvo zviri pamusoro izvo, zviri kunzi zvenyika zvakaita sana hupombwe izvo, zvinobuda kubva ipapo: kutsamwa, hasha, ruvengo, makuhwa nokutaura zvakaora zvichibva pamiromo yedu. Kazhinji hama dzangu, miromo yedu haisisina kudzingiswa. Vanhu vakangofree kungotaura zvese zvese zvakaora, havachaona chakaipa pane zvavanotaura. Ichi chinhu ndechekuti tinofanira kutodzidzira kutaura zvakarurama. Hazvisi kuvanhu chete, nyangwe kuvafundisi zviriko. Vafundisi vajaira kungotaura nekuti vakarererwa mazviri. Zvinhu izvi paanozobuda zvake mazviri, pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichiri zvakabatira tumazakwatira tunenge tuchiripo twakafanana nekutaura zvakaora nekureva-reva makuhwa. Muri kuona? Vamwe vanenge vachiri kutotsamwa, vane hasha. Musina mambonzwa kunzi vamufundisi ane hasha iyi. Ruvengo chairo runenge ruchiri mavari. Zviri kunzi hazvina kunaka izvo. Musareverana nhema, sezvo makabvisa munhu wenyu wakare namabasa ake, mukafuka munhu mutsva ari kuvandudzwa mukuziva mumufananidzo womusiki wake. Amen. Zvikanzi muri paprocess yokuvandudzwa. Asi kana tichitorangarira zvinhu izvi kuti zviripo, ndokuti tikwanise kuita sei? Kuzviregerawo. Hatingofanirwa kunge tichifamba murima sekunge hazvipo nekuti taama Kristu. Zviripo, zviri kuwanikwa mukereke, namadhimoni ari kubuda mukerekewo. Vanhu vanogara vachipindamo vari kubuda madhimoni mukereke. Pakasvika munhu anomweya. Naizvozvo kana tichiziva kuti zvinhu zvakadai, zvine uhipi hwakadai zviripo, zvinotibatsirawo kuti tidzidze kuzviregera nokuzvinamatira kuti zviita sei zvisatibate. Zvikanzi apa hapachina mugiriki kana mujudha. Amen. Hapachina mutsva kana wekare. Uri kunzwa ka? Ehe. Kudzingiswa kana kusadzingiswa. Amen. Mutorwa kana musitiya. Handizivi kuti zvinorevechi kuti musitiya zvano. Nhapwa kana akasununguka. Asi Kristu ndiye zvose uye ari mune zvose. Amen. Tiende pavhesi 11. Bhuku rechirungu richitaura pana vaKorosi rinoti chii? Ndinaro panapa zvedza ndikuverengerei. Vakorosi 3 tabva pavhesi 1 toenda pavhesi 11. In that renewal there is no longer Greek and Jew, circumcised and uncircumcised, barbarian, Scythian, rumwe rudzi rwakanga ruripo, slave and free, but Christ is all and in all. Amen. Amen. Saka hakusina musiyano wekuti ini ndakambenge ndirimo mucheche kubva kare saka ndakanaka, iwe uri mutsva saka usati wanaka, kwete. Zvikanzi tofanira kugara tichivandudzwa tichitora hunhu hwaKristu. Takataura pamusoro pehunhu hwaKristu pamazuva ezvingwa zvisina mbiriso namazuva kuverengwa kweoma. Kubva pamusi wepaseka taitaura pamusoro pehunhu hwaKristu kwamazuva 50. Takataura zvedu pamusoro pe40 asi ndiwo 50 atinenge timirire kuburuka kwemweya mutsvene, kupuhwa kwemurayiro, zvinhu zvakadaro. Amen. Amen. Ngatiendewo pamberi. Ndachida kutaura pakati kurei. Yanga itongori introduction yandakupai. Zvikanzi chitarirai. Last week ndakataura pakuti ana Simoni vakanga vasati vatendeuka hati, asi vakanga vari vanhu vaifamba naJesu. Imi makatendeuka here hama dzangu zvamunofamba naJesu? Makatendeuka zvokwadi here? Tiripo pakusimbisana, tiripo pakutsiurana, tiripo pakurayirana, tiripo pakudzidzisana, tiripo pakuti Mwari unotivhurira zvakasiyana mukati meupenyu hwedu. Uyezve kana pane chatagamuchira takafanirwa kuchiita sei? Kugovana navamwe. Muri kupaona? Tikutoramba tichitendeuka tichivandudzwa. Ehe. Chimwe chivi chinenge chakabatira tisikatombozia kuti tichiri kuchiita.
asi panosvika nguva Mwari anotiratidza kuti tiri kuita chiri ichi tisina kutomboudzwa nemumwe munhu. Murumwa, totendeuka pachiri mozonzwa takutaura pamusoro pazvo. Ndizvo dzimwe nguva tinenge tatotendeutswa isusu pamusoro pechiri ichocho, kwete vanhu vatsva, kwete vanhu vagara muchechi, asi vamwe vafundisi. Muri kupanzwa ka? Ande pana Luka 22 verse 31 zvikanzi Simoni, Simoni, Satani akumbira kuti akuzunguze segorosi. Muri kupanzwa ka? Sift you like what? Like wheat. Asi ndakunyengeterera. Amen. Tiri kunyengetererana here vanhu we, kuti tisapinde mukuedzwa sekwakapinda Simoni. Mupanzwa? Nekuti chi Satani ndo paanoda ipapo. Satani anoda pane vatendi. Zvimwe zvikara zvose zvana basa nazvo izvo. Nyangwe zvakafa haana basa nazvo. Isi tingatochema ivo vafa zvikara izvi, asi Satani haacheme uye zvahaana hanya nazvo. Anenge achitotsvaga vatendi navari pedyo nekutenda, navanoda Ishe wedu Jesu Kristu, nyangwe vasati vatenda, vasati vazara pakutenda. Nekuti kuzara pakutenda ndokunge uchiziva shoko rose, uyezve munhu haambofa akagara akararama makore ake ose akaziva shoko raMwari. Muri kupanzwa kani? Naizvozvo kutenda kwedu hakumbofa kwakazara, asi pane kumwe kutenda kuduku duku, kozvitawo kutendawo kwekuti munhu haave nezero. Naizvozvo kutenda kune mazero, hakuna kufanana. Nyangwe tichipinda kereke imwe chete, tichinzwa mufundisi mumwe chete mazuva ose, takatendeuka zuva rimwe chete, kutenda kwedu hakuna kufanana. Zvikanzi paRuka 22, Simoni, Simoni, Satani akumbira kuti akuzunguze segorosi, asi ndakunyengeterera Simoni kuti kutenda kwako kurege kupera, uye paunenge watendeuka usimbise hama dzako. Eme, taakutoziva kuti Satani kana akuita se atibvumburudza, kutenda kwedu kunoita se kushoma, asi zvakanaka kuita se kuramba takashinga. Muri kupaona? Asi chinzwa mashoko anotera. Zvikanzi uye paunenge watendeuka. Amen. Saka zviri kutaurwa kunzi panguva yekubvumburudzwa naSatani ticharashikirwa nokutenda kwedu. Muri kupanzwa? Kana kuti tinodzokera kushure pakutenda, kana kuti kutenda kwedu kunoita kushoma. Zvikanzi zvinotoda kuti atendeuke. Zvino kana ana Peter vachitendeuka, isi tichagoita sei? Muri kupanzwa? Asi nguva dzekuedzwa dziripo kuti Satani akubvumburudze ugotendeuka pazvivi zvako. Nekuti dzimwe nguva kubvumburudzwa kwamuri kuita ikoko muri kutorakidzwa zvivi zvenyu muchibvumburudzwa naSatani. Imogara muchichema uchiti Satani uri kutibvumburudza, Mwari hatidi kuedzwa, hatidi kudaiswa, hatidi kudaiswa. Asi dzimwe nguva tinotorakidzwa kuti pane chimwe chinhu chausati wanyazoita sei chiri kupa Satani mukana pane zvauri kuita izvo. Ndizvo zvatinofanirwa kurega. Kana tazvirega takasara tachena, Satani haachapinda nepapi. Nyangwe akatiremedza nezvinhu zvenyika zvokutishayisa zvokudya, zvokunwa, zvokupfeka, zvokufuka, kana takatenda takachena, hazvina basa zvese izvozvo. Kutenda kwedu kunenge kwaita se pane imwe level zvokuti nyangwe takafamba tisina, takashama mazuva ose munzira umu, kutenda kwedu hakungava kuduku. Nyangwe ndakafamba ndakashama apa, hamuzive kuti nyika inonditsoropodza here nekundituka nokundizvidza ichitonditi ndiri kukanganisa. Asi ndashama nekuda kwangu here? Kwete, ndashama nekuda kwokubvumburudzwa naSatani. Nyika inongokutuka ichibatsira Satani. Zvikanzi uye paunenge watendeuka usimbise hama dzako. Tofa kugara tichisimbisa. Nyangwe zvazvo Petro akaramba chinhu ichi. Kuramba kwakaita Petro ndokuramba kwamunoitawo kuti hamusi pakutenda. Inzwa inzwi kusatenda kwaPauro, kwaPetro, kwaPeter. Asi iye akapindura akati, Ishe ndakagadzirira kuenda nemi mutorongo uye kufa nemi. Amen. Sei ari kunzi asi kutenda apa? Nekuti zvakanyorwa pamagwaro ka? Ari kuramba zviri pamagwaro, zvakataurwa namagwaro. Apa zviri kutotaridza kuti Sifasi, nyangwe zvakakanga kakaverenga magwaro, akanga asingazive zvose. Nekuti pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu zvinonzi chii? Panguva yekutambudzwa kwake zvinonzi boka richapararira.
Zvinosifa zvaari kutaura kuti achiita sei, ndakagadzirira kuenda nemi mutorongo. Ari kunyepa kapa, uye kufa nemi. Iro boka richinzi rinopararira nekuti chi mufudzi arobwa. Muri kupanzwa kapa, Satani ari kungoda mufudzi chete. Boka hana basa naro iri, rakapararira, anozoriteverera zvake time. Zvino kana ari kuramba magwaro matsvene akataurwa navaprofita, haazi pakutenda akasifa su. Muri kuzvinzwa kapa? Zvingakunetsei kubata zvenyu, asi zviri pachena. Jesu akapindura akati, Petro, ndinoti kwauri, jongwe risati rarira nhasi, ucharamba iwe katatu kuti unondiziva. Muri kunzwa mashoko ataurwa naIshe Jesu Kristu. Ataurwa nani? Nomukuru wedu. Ataurwa nani? Nomuprofita mukuru. Ataurwa nani? Nenzwi raMwari. Asi Simoni anoti chii? Ipapo Jesu akabvunza akati, pandakakutumai musina chikwama, hombodo kana shangu, pane chinhu chamakashayiwa here? Zvikanziva vakati hapana. Akati kwavari, asi iye zvino kana usina chikwama, chitore uyewo nehombodo, uye kana usina munondo, tengesa nguo yako ugotenga. Amen. Shoko iri harinyatsobuda zvakanaka zvandiri kuda kukutsanangurirai. Asi makaenda kune mamwe magwaro anotaura kuti chii? Kana makaenda kune mamwe mavhangeri anotaura kuti vakati vose havambofa vakasiya Ishe wedu Jesu Kristu. Vakagadzirira kuita sei? Kufa naye pamusoro pechinhu ichi, pamusoro penguva iyi, zvekuti tinobva taziva kuti Sifasi kana kuti Peter haazi iye oga akatadza, vose vakatadza, vakarakidza kuti chii? Havasi pakutenda kwakakwana, vakaramba magwaro matsvene, kana magwaro matsvene aMwari, nokuti zvakanga zvakataurwa nani? Navaprofita. Amen. Yatipedzisei zvedu naMarko 16. Zvinonzi Jesu akati kwavari kubva pavhesi 15, endai munyika yose muparidze vhangeri kuzvisikwa zvose. Ani naani anotenda uye akabhabhatidzwa achaponeswa, asi asingatende achatongwa. Uye zviratidzo izvi zvichatevera vanotenda: vachadzinga mweya yakaipa muzita rangu, vachataura nendimi itsva, vachabata nyoka namaoko avo, uye kunyange vakanwa muchetura unouraya haungavakuvadzi napaduku. Vachaisa maoko avo pamusoro pavarwere uye vachapora. Mushure mokunge Ishe Jesu ataura kwavari, akatorwa akakwidzwa kudenga uye akandogara kuruoko rwerudyi rwaMwari. Ipapo vadzidzi vakabuda vakandoparidza kwose kwose, uye Ishe akashanda navo, akasimbisa shoko rake nezviratidzo zvakatevera. Amen. Nyaya yekurudyi kwaMwari yabuda zvakare pakupera kwevhangeri raMarko. Tiri pana Marko 16. Asi mukutaurawo zvakanzi mabasa kana kuti zviratidzo zvinotevererani vatendi. Amen. Hazvizi necessarily kuti muchabata nyoka, nekuti nyoka inosimboliza zvinhu zvakaipa, Satani. Kunzi muri kugara pakati paSatani, asi zvinhu zvaSatani mucharamba kuzvibata. Nyangwe makazvibata musingazivi, hazvina effect pamuri. Muri kupanzwa kama? Zvikanzi vachadzinga mweya yakaipa muzita rangu. Amen. Pari kunzi muchadzinga mweya yakaipa ndeye kuti mucharamba zvimwe zvinhu nokuda kwani? KwaIshe wedu Jesu Kristu. Nyangwe muchigara pakati pana vana madhimoni, vana vaSatani. Nekuti Satani haauye direct, dzimwe nguva anouya indirectly. Asi nokuda kwokuti munoziva Ishe, mucharamba zvinhu izvi. Hamungangozviramba outrightly, nekuti anokubata sei? Seshato inoita sei? Inobata mhuka ichiita sei? Zvekuyevedza zviya izvo. Imi muchatongoziona kuti panapa takuda kubatwa neshato pano. Anga atiita sei? Anga ativhara maziso kuti tisenyatsoona zvakanaka. Mobva masuduruka pane zvakaipa. Zvikanzi muchanwa muchetura zvinhu zvabva kuimba yaSatani. Zvinhu zvakaita sei izvozvo? Zvinhu zvomweya ndomuchetura. Mazuva ano tiri kuona zvinodzidziswa nen'anga navaroyi zvizhinji. Zvimwe zvacho tinoda kuzvitevedzera. Pane zvimwe zvinhu zvatinoona kunge zvakanaka, zvinotibatsira muupenyu hwedu.
sevaya vanobuda vachitaura chi pamusoro pekurapwa. Zvimwe zvinhu zvacho zvakanaka zvokuziva midzi, asi pane zvimwe zvinhu zvine zvinhu zvemweya zvine muchetura. Muri kunzwa ka? Ehe, hakuzi kuti kuziva kuti mudzi uyu unorapa chakati hakuna kushata, nekuti tinoziva kuti pane mapiritsi akati anorapa chakati. Muri kuzvinzwa? Asi pane zvimwe zvinhu zvinozoitwa zvemweya vakupinza chi zvinhu zvouroyi hwavo noun'anga hwavo. Muri kupanzwa ka? Ehe, ndo pane michetura ipapo wokuti zvinokwanisa kuti vhiringa zvachose taakutotodzera chi nzira dzaSatani, nekuti dzimwe mhiko dzamunoita ipapo dzinounza chi Satani pedyo. Munoita kunge muri kuita chinhu chiri innocent, moona, muchitevedzera nzira yamaudzwa iyi, asi musingazivi kuti muri kuzvikokera chi kungoita chinhu ichocho matozvikokera chi. Dzimwe ngirozi dzakawa dzinenge dzakatarisa pazvinhu izvi dzinotoziva kuti kana chinhu ichi chakuitika ichi ndakufanirwa kunge ndiripo. Zvakafanana nechiko zvinhu zvinotaurwa pamusoro pe go back to sender. Muri kupanzwa ka? Go back to sender yakanyorwa mubhaibheri zvayo, iripo mubhaibheri, asi ndakakuudzai mungazoishandisa zvisizvo, saka handikuudzei kuti munozishandisa sei. Asi munonzwa zvimwe zvinonzi wakatora kana kuti chinhu wakachibaya so wakachiviga muvhu, mupangwariri ipapo, nekuti pane ngirozi dzinofamba dzichitarira kuti ndiani aita ichi. Dzobva dzaita sei? Dzobva dzazadzisa zvinenge zvataurwa nevanhu. Muri kupanzwa ka? Ndopari kunzi mupangwarire pane muchetura. Iwe unenge waita innocently, but unokwanisa kunge waita sei? Waroyawo futi. Shoko raMwari rakanaka, rinotodzidzisa kuti pane zvimwe zvinhu zvaunokwanisa kutaura mukati meshoko raMwari, kana kuverenga pamusoro paro, kana kuita dzimwe mhiko dziri mushoko raMwari, kana kuita sei, kana kupupura mushoko raMwari. Zvinongoita sana go back to sender izvozvo zvinoitwa nen'anga, izvi zvamunenge muchidzidziswa pamusoro pemishonga yechibhoyi, zviripo mushoko raMwari. Zvisinei nekubata zvinhu zvakadaro zvinounza chi ngirozi dzakawa kuti dzizokumirirai. Munofanira kugara makazvingwarira. Dzidzai pane zvinosvibisa nezvinotinyangadza. Amen. Zvichipedziswa zvinzi akanogara kurudyi rwaMwari, asi ichitofanira kubudira. Zvikanzi vadzidzi vakabuda vakanoita sei? Vakandoparidza kwose kwose. Ndo patanga tichiti paya tichiri pana vakorose, upenyu hwedu hunofanirwa kurakidza kuti Kristu ari patiri. Tiri muna Kristu, takavigwa munani? Muna Mwari. Ndo patanga tichiti kubwinya kwa Kristu kunofanirwa kuonekwa patiri namazuva okurarama kwedu ano. Amen. Ishe achashanda nesu agosimbisa shoko rake nezviratidzo zvaakareva. Amen. Zvichatiteverera. Mwari ngaakuropafadzei paSabata rino rinoranga riri Sabata remusi wa3 July 2026. Mwari agare nemi, akurakidzei nzira dzake, akuvhure meso enyu muone zvinoshamisa zviri pashoko rake, akudzidzisei. Ndokuti hama dzangu, muve makaropafadzwa, muitewo zvakanaka. Mwari akuropafadzei. Mwari ngaakuropafadzei, nemiwo muropafadzawo Mwari nekuita chi zvinhu zvakanaka. Ivai neSabata rakanaka nevhiki riri pamberi penyu ngarive rakaropafadzwa. Tizosangana pavhiki rinotevera. Chisarai.